Mambo Jesu batidaidza kuchidyo chawe chekudenga tichamira sei pakutongwa zuva iro. Mambo Jesu ane chiremba pakange pazoiswa minzwa nembiri yake tichamuona tichaonerera mambo opinda tichamira se Mose uyo apo mambo opinda kuti azotitonga tichamira se Mose uyo apo mambo opinda kuti azotitonga achafara pakutiona kuti tapfeka nguo chena zvemumoyo tichazozvinzwa ipapo mambo wedu apinda tichamira se Mose uyo apo mambo opinda kuti azotitonga tichamira se Mose uyo apo mambo opinda kuti azotitonga tenzi tino kumbira simba kuti tose tigozomira munzvimbo dzedu nekusatya musi uyo apo wamuchapinda tichamira se Mose uyo apo mambo opinda kuti azotitonga tichamira se Mose uyo apo mambo opinda kuti azotitonga achafara pakutiona kuti tapfeka nguo chena zvemumoyo tichazozvinzwa ipapo mambo wedu apinda tichamira se Mose uyo apo mambo opinda kuti azotitonga tichamira se Mose uyo apo mambo opinda kuti azotitonga tichamira se Mose uyo apo mambo opinda kuti azotitonga tichamira se Mose uyo apo mambo opinda kuti azotitonga Mambo Jesu batidaidza kuchidyo